Lendo dimi makatozodzinga murume wangu shwa kuti dzinga pamapaipa ichi hadinakana kukwenda magasi akangoenda akangobuda ndakarara. Usadaro. Ndakati garai wani paya ini. Akabuda yakandisiya ndakarara. Kwanotyora nekuketa manje. Ndokuziva kwanogara. Usacha unondipa hage. Obvious ndokupa izvo. Kana tokupa izvezvi. Saka mati mundiratidza panogara zvoizvezvi. Akugara kuzasi uko. Ndiperekedzei. Toita newe. Handei. Asi handisviki chese. Imi unosara parodi nekuti handinotazodi mani. Enda basi. Thank you. Alright pa. Toenda ikoko toenda. Akugara kuzasi. Serious? Kuzasi. Akatapa. Change ndinewe Shuma undifile Shuma undide But ndichange ndinewe Oyo ndasvika kwa kuratidza vanhu baby wangu akuratidza vanhu vanhu kwa wangobuda usina kutaura wangotiza here pade akanambutiza pade no wakatiza unanitaura wabuda ndakarara usinganduzi ndingoripo bye anyway akuratidza wozvo kuti aitse together zvikandatafa aiwa but apana tipinde kamba amuzi mangu ayo chero kapinda amuzi mangu ndimisa waiwa watiza usinandudza turi kuningirikidza kubi ndakatiza mba amuzi mangu nekuti ngatinetsana uchangusvika amuzi mangu iyo saka ngochikiya jongo chenda kukana musirimba mako amuzi mangu mba muri unoda kuteerera iyo autize ina unditisi kumabhegi ndei urungurava kungonzererenzere nemabhegi nemabhegi uri nevi pinda nemabhegi kupinde mba amuzi mangu Andikusiye nyangwe unyare nenise Together forever Together Kupinda nguva Makati uphi umfazi wakho ukhona nje iwashing yami wanibeka endaweni eyi1 nanga ngicela ungibizela nozolungisa iwashing yami please Agate ndiyani kwarutara banza kutanoisi buda chiko usizothatha iwashing yami uyihlanganisa hayo madende wahere bayo hey ngicela ungibizela iwashing washing manje bebana kufika izolo nomfazi wakho leshikane zura sazibasa nemizwe nebasa re Papa bana basingagari. Ngicela ngibizela iwashing No endai. Ungazongiphaphela Hayi ngizole kujayira. Wamona ukuthi ase. Uzohamba ngisaba uzohamba la. Nokwazi abantu Andikusiye Triomese Sora kubhebha wangiphepha ndazokuthema nazothema mayivayiva nomboziwe. Awusikonwaziwe. Hey sorry sho. Ikozike. Indaba chikafu wanchi kunaka. Asikura zvimwe. Uyada. Iwe zvinonaka izvo. Mushonga unotorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ngati zvinyi? Madzvinyu kungotita ndanyatso mabika zvanaka. Indaba. Aiwa zvinonaka izvinda ausizvo unofana zvipedza mushonga unakapiwa nababa kuti udye. Ndoma kuti mudhara chako ka. Baba wangu vacharambochiya every time vachitipa mushonga. Unosimbisa mimi. Iwe. Dzoka udye zvinhu zvakati. Kasika dzoka kupinda nguva. Change newe. Uchange uneni kupinda nguva. Pane kamwe kamubebi so kamvenda ndomedze ndafu kabebi kakaka toti kasvike pamapako kaitika ndichi kane nhumbu nangu ne planning then tozoona kuti zviri serious una namba dzacho ndinadzo namba dzacho serious unozarwa mbanibatsira zviketi but unoona please unoona serious unoona zvinhu zvimba unoona aiwa takaizama iyo plan takazona zvaramba tozoita imwe plan
dzotondura chama unoona ndichitotaura newe kudai ndiwo nditotsvaga munhu anondibatsira but ndiri kufunga kuti plani iyoyo inobuda zvishuwa inobuda inobuda serious inobuda lasa ndikutemba inoza ndikutembera babi kupinda nguva change nenewe uchange uneni kupinda nguva Magade, ndoda zvino. Ndinatumbia mwana wangu hapa nonzi. Inuko ndochavana siya tumbia mwana wangu. Ndododzura pano atituwe namusi. Atikotuwa he pregnant ende yanu yenenda bana tikotuwa nepa. Nebe bonge ndiko lunyangaza banza. Ndiye ndiko naye. Ndiye mukadzi wangu manje. Mukadzi wani? Na pregnant mwana wangu. Ndododzura chirudziko. Ndododzura pano. Hello, andora chirudziko. Ndepi? No problem, babe. You're welcome, man. Can I get you something to eat? No. Oh, okay. But you're welcome. Okay, you're welcome. Feel free. Stay. You are at home, okay? You're not going. It's fine. Hey, okay. It's fine. We can stay together here. You're welcome. If you stay here, you're gonna die today, not tomorrow. Together. You're welcome, man. Tafara singaiti. Sata uloga tiri today. Magade ndikoja tulu dzanga zvino ndikododzura pano ndikobuya. Andikusiye zviomese andikusiye kundepi yoyo nengu kundaita sefuti problem ndamuzakala uri mero man ndimamero zve pachii koiwo kondepi yoyo nengu chita yoyo kune baby usawara ma 2 minutes aya shamwa ma face of life shamwa wanzwisisa usawara madireka ndine plan wangu wanzwa here usawara ndine plani dambudziko iwewe wakapusa iwo ndine plan epapo inini bvunza inini ndindi kupisa ndine plan epapo chimonyara inini ndikudze ndakazodhika mashuru akazodhika ndiwo wakatokonzeresa manje ndati usawara ndine plani dambudziko wakapusa iwo ndine plan epapo manje inini une plan yechi aiwa unoone chimbovhakasha moko rako ndindosara naro usadhauta pane zvindagaya imira tingori together forever tichange ndinewe baby chibaba enda nasi kufara kudai kufarira mukadzi wangu no muchezvese kuenda kugara panenge pamumvuri pari pamushana kudai chila zvangu pana kutobweka nogara mumupisi nyaya madhira aripiwa unofanira kuona mamusi izvezvi vati ndikire bhazi izvezvi pane saka nasi tikuenda kumusha inini ndoga iwe unosara but manje madhira aripo manje hauzviti uzosara panapa asi ndoda kuperekedza kuniperekedza apa parengi padhuze rapo ndokuperekedza ndofamba hausavara aisoke ndokuperekedza but obvious unenge wakutongotora mabhegi ako ndozongokufanira ndakudzoka no problem asi ndoda kuti ndikuperekedze zvaizvozvo saka ngatirongedze ti kurongedza nemabhegi ako unongotora nemabhegi atongobuda kawana iribo hande kusiye zviomese kupinda nguva
boa zvimwe ndikudana nandega asi ndichange ndinewe zvimwe undifile zvimwe undide but ndichange ndinewe tingori together forever ndichange ndinewe together and forever ndichange ndinewe kupinda nguva change ndinewe uchange uneni Yena tutunga ngwani. Atusoba manje manje kwakushela mu one chit. Kwakushela mu chit. Mwazara mu. One chit tapte. Sati buda mu daga wannan mutum. Har ku yabta, ustaci. Ndarang ndakudzikira panapa. Ndibe ndiri kudzikira pano ndisikuinda mberi. Ndela asante sikurifanda. Amusawara mukuru wangu andisitomboda rifanda. Hapo za kuna chimali. Ndatusvika pena ndatodzikira. chibaba kota kutodzike asasvika Wapura nguva munomiwo. aiwa ndiri kubvunza kuti asvika here tozitaura kana ndasvika tiburuke together svika tafa sha kuredo